Mika moso yaka ivuma kati. Oh yeah. Dana mazisa. Saka wa mangara inapindia na. Bora. Bora. Dini. Nyaya ya wachisanga mukao yakaitaura muno kufa kwemukadzi wavo vakabvuma mhosva yavo kuti vanoziya mafiro akaite mukadzi wavo. Ndizvoka ndizvozvo. Saka nhasi uno paakubude nyaya yekuti mhepo iyi yemukadzi yaakunetse mukunda wekwamaliza. Ndizvo ndizvo here mupurisa? Wana mavhiza ndimi? Nawe ikonge kuti izanga mukwata wakabvuma Mudare muno muntu wakauya mukadzi wake. Turo mushonga yaida kutsvaga tiyo pfuma. Ende makanga makapromisa imimi kuti musi wa 1 September gore rineri maifanira kupa vanhu muimba mujaji mombe dzavo nomwe dzakatemwa nemambo kana matenderera makabvisa kune vanhu veimba mujaji. Asi zvakunetsa ngezvekuti anonzi Weston Chizanga Mubada ndiye ane mudzimai waakubudirwa ndiani Josephine mujaji mudzimai wenyini ari mukunda Chigwende Mavezi kana kuti Mavezi. Mazvizwa here? Tombodzoke paKuripwa September tana October makazodini nekuripe mombe dzamambo nedzekwachigwembe? Ndiri kutsvaka ndakatomboya mwezi wako
Staroti ndichikutsvaka. Ndiri kutsvaka handirapipa. Kutsvaka kwenyu mwaane chinyi wakadheti rakatomwe nyaya? Kutsvaka ndoti ndaane imwe yemombe dzacho dziri kundofa. Mwaane chii? Ndine imwe musei umwe mombe dziri kufa. Ukuda chitoro zvakakatonga akabvuma nyaya yawo zvakauraya mukati ndozvaakutaura here ukuda kana ndizvo zvaakutaura unakanga ari chaanokuita nekuti haasinokuite miripo yacho yaakatenderwa wakauraya munhu unobatirwa ngombe ngezana nake inewo haadiba ane ngombe nomuzha kwako inini handinobvunzirwa chobvunza vamweni ane ngombe nomuzha kwako aibatanga kwako nemusha pavo ndisingazozivi hangu asi pamusha pavo avo vachizangawo pane mukororo wacho uri apa ndiye ungakwanise kuadairire zvipamba pavo uri pasaidi pemupurisawo mwana wavo saka iye ungakwanise kudaira plus mumashure menyaya iyoyo paakanga achifanira kunge achiuye panapa pamusi wa 1 akaopposite dheti remakanga makaapa imimi kobva azoyawo dheti rawo regawo vachifanira kusangana nemhuri yekwamujaji. Mhuri yekwamujaji ikauye pano iwo havana kuuya vakanga kape dheti rekuti vade kuzoye panapa saka havana kuzope chikumbiro kudare chekuti ndamirire pakati kana ndazodai pakati kusvika nhasi unoyu. Saka mukororo wacho ndiwo ungatopatsanura uri apo pasaidi kuti baba ane kugadzirira here kana kuti haana kugadzirira here sematumire emakandita. Mukorore wavo mukorore wachizanga pakauya baba tichitonge nyaya wakanga waripo? Ndakanga ndiri. Baba akabvuma kuti ndakauraya mudzimai andiri akapuwa muripo waakapuwa kuti azouya nawo akatiende kogadzirira. Chiri paikizwa kugadzirira kuri kuita baba? Ipapo pakugadzira kwaari kuita inini handinganatsi kuti ndingakuziya. Iwo anotaura kuti ndiri kugadzira asi zviri kugadzirwa zvacho inini handina zvandiri kuona kana zvandiri kuziya. Todzoke panyaya yataurwa baba ana kumombere? Baba mombe haana. Achizanga makamuparidzawo here hama dzenyu nyaya iyi yatakatonga kufa kwamukadzi wenyu? Ndakaparidza nekwakwambo ndiri kutoenda ndichibvunza ndichiti tiri kutsvaka. Ndiri kumugadzirira baba. Saka kubva dheti iro kusvika izvizvi nekwakwamo nekuhamba kwamunepo neimwe kudai? Kwambo acho akandoitawo kwambo kwemazana. Anondoti baba tiri kugadzirira, woda kusvika zvapa baba tiri kumugadzirira. Muna mambo angani? Ndine 5. unotumani kwengobude tumaini Kobude chumai? Ndinotuma akuru yangu. unotumani babaini? Ndakamboendera asika akare. Kubva nyaya iyi ichiitika imwe moti mwatuma here kwakwamo? Akati ndichateera ndega. Shone manje mimi munonose zviro zvakutowanda zvakuwanda zvakupinde matirava awanda mayoti tomuita sei manje tomuita sei
amwe acho hakuna utombori nemombe bakura. Pasina chama ile vita para ora tingatisi. Huyu wako ndio. Rai. Sasa mimi kama chati. Rai. Apambo yenye alikule zakati. Amacho ali padhuze alikule. Ane matanga emunde. Amsoroi. Ndega kuti wona kuyo. Urata muziki. Napo zoshitaura kuti kune ng'ombe mbiri. Kuraramise chimwe kure. Ndiwe hama yangu. Ngadai wandoti sezvo atoti pane mubiri mbiri idzo dzotoisa toziva kuti makutoende mberi hazvigumi zvakadaroka idambudziko raitwa ndibaba asi nostrecha richisvika pamuri Alright. Achizanga imimi mauya nhasi musouya makoya nemwana neanini naye ari tiri panani ndiri mukadzi utaura ndimwe koya naye musongwa iyo zvakatonaka nezvemunoramba makanyarara mwana ichidereka ayo makamusati mazvitsekuti maya muchikumbobhuya nanika nemwana wacho awaning'ina achizanga aya aning'ina uyu ndiye une mukadzi inoona zviro zvaitike nyaya yaitangani patabva muno Mudare paya takabve zvakanaka tikataura naye zvakanaka tichitonga tiri pamwepo tabva muno musi wa8 Mei tasvika kumba takagare dare pamba pake pasi pemumengo tagara takurukura naye wakati akomana ndazvizwa tiri kotese mana ari panapa ese ari kamakagarirwa inini zvendoita ngezvekuti tendai kudzimba kwenyu ini ndaakusara ndichitsvakawo mapfumo kuti ndaonawo pfumo rendiinaro musi wa30 Juni ndomudaidza pano ndoti akomana ndaane ichi tese tikatenderana naakomana aya ana atakabara nemunino wangu tikatenderana tadaro takaparadzana zveshuwa taparadzana takamirire dheti rekuti tidaidze dheti riya hana watidaidza ndiko togara tozotsvaka woti handisati ndaane chiroba ndichikumbotsvaka atiyaurai munhu uri kutsvaka togara uri kungotsvaka inini nemuning'ina wangu tine marongere takanga tatoita kuti tibatsire hondo iyi kuti ipere mumusha mwedu asi iye wakaende kotisamhura tiri kutarisire dheti riya remusi wa1 September rataide kuyeko uripa pano nika hatina kumona waakutitisa kude kutsvake pamba pake hatingamuoni kude kutsvake pamba pake hatingamuoni machiona kusvikira tazosangana naye Sekutemba apera dheti yausangana nemuning'ina wotonyepa ndakaende kwamambo ini
ndikawakumbire kuna mambo kuti ndichambotsva saka ndiri kudai tsvata kwakugara kusvikira nanhasi ndo paakuende koite zviro zvake zvaakaita zuro mukadzi wake echibude pamwana weuyu wakatsipika iyewu muroyi adaro atsipika hapana soko rakazotaurwa tazwi ngatiungane taungana tasvikapo kude kuzoti mudzimu ngaubude mudzimu wakaramba ndiyo nhau yake iyoyo kusvikira nhasi uno osukumidza futi zvaakaite pamwana wemwana wake uya wauchisukumidzire kumukadzi wangu manje saka mwazoona changamire touya panapa nenhau yekukarara kuri kuitwa apa kuti chichitaura zuro wakaramba saka nhasi tode kuti achitaura muna changamire ndo mazhire tinoenda changamire hatizonga takaramba tikumubatsira tinotoda Alright. Pamusoro ichangana pamusoro iyi ona. Ngatichiti manje pane ndodo kuti gadzirise mbichana wa mkwai. Kana mukoma akanyambopare ndandi mukoma. Amuchati uyu bakana iyewo. Munondo ati iwo yaya mukoma. Ndaido kuti tichende kubatsirana kufusira. Yakambenga wo kunzvengai. Asi pfungwa dzamauya nadzo ndo dzendinodo kutora. Zamataura kuti atizi kuramba bakumubatsira uyu. Ndimukomedwa. Ino nhasi unoyu pfungwa dzenyu dzedzedzo munoyadzira saba tipedze dambudziko iri. Muri kuti kudini ngekubatsirana mukomai. Zvemunazvo nhasi. Isusu tiri kuti nhasi tiri panapa. Tinode kuzwe pfuma iri kudikanwa apa kuti ndipe pfuma yangu. Totanga tazo kuti pfuma iri kudikanwa apa. Ngezvakadini. Tobva tatotaura pano zvetichataure kuna mambo kuti pfuma yataurwa apa inge iripo tiri muno. Alright, mataure zvakanaka. Tinode kuzwe zvataura apa asi tisaenda hedu apo. Tombodzoke kumutemo. Munhu kana chinge afa. Ngekuti nyaya takatomenge taitonga. Mombe 7 dzinoripwe munhu wafa. Mombe 3 dzinoende kuna mambo. Awo kana wakazobuda wachitaure zvawanotaura tichawapirwa kuti aiwa muri kubuda yenyu. Asi mutemo unoti zvakati. Ngatichimbodzoka satazwe zvinobudapo. Mombe makadzizwa imini 7 dzinode kuripwa dzinoendo 3 dzamambo. Ngatimbotaura ngezvezvo zvesvo. Saka ndi pane mwanouza. Muri kuti kudini? Muchipindurawo imini wacho. Taurei. Isusu zvetakanga takaronga nemunina wangu. Takanga takaronga tichiti iye zvaachanga ainazvo mukoma uyu nemwana watakabara uyu nemunin'ina wake naaning'ina wake ane zvaachazotitaurira kuti ana baba ndaane chakati. Asi inini nemunin'ina wangu uyu takanga takaronge kuti pfuma yababa iriyo kuhanzadzi isati yauye mumushavu. Ndo yetakanga tiri kuti mukoma akati ndaane chakati toenda kotora pfuma iyoyo toisapo. Mwakanga mwakatotaura kumupambo kwapambo yezvitorirei. Kumupambo wedu isusu kwetaide kuenda isusu kwaya kutorirei. Kusachaziya hapo pari izvozvi kuti zvinondozoitika. Alright. Wachizanga imimi iwo mukororo wacho. Ana baba munino anode kuzwa ngoda tichamusiye nechende iyo baba zoronge rimwe. Anode kuzwa kuti imimi chemungabudisa panyaya yechini. Na babawo nani nawo. Iwo mukororo wacho. Ini chiri kutombowimbisa chendinaye mombe izvizvi ndinaye iripo. Baba ngati mune imwe mombe kae. Zambi. Dana. Zambi. Watu nese imwe. Mombe iripo ndinaye. Alright. Apa chakatoni navo. Tinongodzosa kuti ana baba munina. Masoko akatauramo hatisu takati tinozomututsira mwana chiroba. Munyatsobata zvitiri kutaura. Ndiwo akati ndini ndinofanira kutanga ndabudise chiro nekuti ndini muparo zvongo handizvo. Kana ndamutaura kuti akomana ndaane ichi mochiite something. Munhu akashaisha unopuka. Zviziye izvo zveshe. Pandaide kuti ndibatsire muri kuona kuti pane zvinotaura kuti mukoma akakone kuite izvi. Ndambozwa mumwe masoko ekuti
anokonazve kusvinuka. Yes. Mochimirire nguva manje yekuzotaura Ngozi ndabvise chiro. Nhasi uno mazviona pazvava. Dambudziko kana kuti redare ngerekuchiti varume ngatichitobatane kuti iri dambudziko risaramba richienderere mberi pamunhu. Ngekuti achanonoka zvosvike kutambudza mudzimba dzenyu sezvo zvakuita izvi. Sezvo patowe nechimiso chako icho ndaiti imidai mwachindotiwo kumukwambo kuya kwachinotariswa kuti kwakamira sei. Akumukwambo tinozviziva kunobude ng'ombe mbiri kumukwambo tiri kutarise kuti tiri kuenda ikwe kunobude ng'ombe mbiri zafo. Asi tine rimwe shoko changamirire taide kuti tibvunze tiri pazviro zvakadai ngeizvi. Hapana here zvimwe zviro zvinomirire kuite ng'ombe dzekuripenda kana tiri mukati mwedare kudai? Kana mbudzi dziripo. Mbudzi mwataure mbudzi toti wani. Hapana here chimwe chiro. Ndaa ikanga yauya iri kumushayi. Zviro zviri mumusha zvinokwanisa kutungunudzwe kuite ng'ombe. Yes. Zviri mumhuri dzenyu zvisiri handi dare rinozviita. Zvinoitwa ndimi murimo. Kana zviriyo nemukataura kuti hanoti ng'ombe handina asi ane chakati. Mozvitsvakire kana vanozvitenga kuti zvikwanise kuti kumise ng'ombe dzinouya apo. Ngekuti hetiri kutaura kudai zvinezvi chakamirika. Tiri kutaura tiri kurwadziwa. Nemukoma wedu waite zviro zvakashata mumusha. Asikaiti zviro zvinode musha futi oite zviro zvake ega zvesoro rake. Zvisiri zvekuchabatana naamwe pakana aripo hake anosapotana naye. Asi isusu anhu etiri matisapotani naye ba. Inini ndanga ndine pfungwa yekudai changamirika. Munhu uyu mukoma wangu amufani kumupukunyutsa banhasi. Haapukunyukiba. Mushinuki wakakwana. Mukamupukunyira mukandikutaura pakupukunyise kuti aende kotsvaka kana kumubvise mumwe kumurekera achienda. Haafani kurekerwa bo. Hatingaisi museo zvemirai titi pamwataura kuti hamufani kumupukunyusa banda kungoti muruti panoda kubude mhinduro nhasi handizvo. Tiri pamwe pasi. Tinode mhinduro nhasi. Ndoye tiri kutsvaka padara kuenda mabvunza zvakanaka. Hapana zvimwe zviro here zvinoite kuti zvoite munhu. Ndobvunzo nyo. Tikati ngoro kana iripo munoone zvemunoita ndiyo. Mbudzi kana dziripo tinodzitutsira tozoti ngana hwai ngana dzinogadzire mombe zviri yezvi. Madhongi tinobatanidza oite mombe ndopataida kupindura. Tanga panoti mombe murongo. Imwimwe mukati mukoma haangarambi pakuti mombe imwezve. Ndopataida uchidzose iyo. Tisati tadzose iyo. Muzukuru wenyu uyu wanga ane chekuda kutaura chasimudzire moko. Inini ndadoziva kuti kuna sekuru ngoni baba vhiya zvechituwa mombe wani atotawa iri here kana kuti ndekuti kuti zvehabvi tichatoka kuti mombe wani yake iri here ndekuti tikataura zvekunyepa mulungu ndo zviri kuti titse papoint iyi. Uroti iriyo yekwendire. Aiwa kuti baba anayo here mombe yacho yaari kutaura kuti anayo kumba. Nekuti tingati taane ng'ombe 4 idzo inhema. Ndo zvoramba zvichiitika nekuti tagara zvokumbako tichitoke nyaya idzodzi. Iwo akati chimbomirai kumbondipe zveminazvo. Inini ndotaka ndambise mise yangu ndodani izvi. Mama taure point yenyu yengazi ndimapinda. Yangu point yendanga ndiri kude kutaura baba ndabvunze pama-assets ekubhadharise zviro ka. Ndinoona sokuti une magejo. Une mhatso ine marata pamusha pakepa. Saka ndopa ndiri kubvunza changamiro kuti zviro zvakadai ngema-assets akadai ngemarata nemagejo zvirozvo zvese izvozvo zviripo pamusha pakepo. Zvirozvo zvese izvozvo hazviiti here? Isusu sendare taiti uyo akatengese marata ake ndisiyo. Ndezvake. Hatigoni kouitinise kana kuenda kubatsira kubvise marata kuti asara chidini. Ichinaiwa kwa. Ndine magejo mairi. Ngomira izvo imwe mungaite ushungu.
magejo tinotora ivi mukaitawo ushungu mwakwende kwenhando pamusoro ichangamiri amavhiza tichakupacha imimiwo muzukuru wacho mwati ndonyaya dzetiri kugarira batsirai anasegurai akangotimisa akati ndichamusunungura aiwa makasunga zvaya azi mwakatisunge kuti mbomirai imimi inasunga munoti kwaswari hamuna chiro munochiti kunyama dzenu dzemakatisimbomirai chitaurai nhasi pamheri tinoti taurai Saya kutaura kuti ndaita munotibatsirawo hama dzangu bope ratapo iri rakaitika munotaura kuti ana hama dzangu vanungu angu mazukuru angu ndakanga ndakamumisa ndakurera chindibatsirai amuzwe hama dzangu nditarire taurai nemuromo wenyu taurai nemuromo wenyu kwete kuturikira vanhu taurai ndotaura musaturikirwe kuti ba amurizwi here taurai hama dzenyu dzidzizwe kwamirai zvemunyima taurai hama muchitaura ndibatsirei izvo ndaifunga handizvoba ndakorera taurai nemuzukuru echizwa nani neni adaidzisai nakorore ndaida kuya kurashika ndibatsirai haitaurisai ndaida kuya kurashika ndibatsiraiwo ine risoso aive kurashikawo achangamire inini ndinotaure zvinhu zviri pahana yangu ndo zvendinotaura mundoda kuti munyase kubate mazwi angu changamire uyu mukoma wangu wendinobarwa naye uyu kutaure chokwadi chaiko zvaari kunyepe kunga asikareketi izvozvo usitupeti musoro wake autori zvakanaka ba ndimambarawo munhu unoite zviro zvakashata mumusaka unonyepe kupfawa changamire unondekwenese pamozambique apo ndo nyaya yacho yanofana kutanga kungomenese pamozambique because nyaya yake yekupfawa kwaari kuita koko changamirikayo utsotsi hwekupedza anhu mumusha akunda unoite zvakashata akadzi edu unoitire zvakashata mombe dzedu unoite zvakashata ngeuroyi here utori muroyi right imimi mune mhosva yekuzi munoroya asi chizwai manje mugwada ngatibate tipedze iyi yeunobuda iyi mukadzi waakauraya imwe mouya semusha kuti todombofamba nemukomega timbopedze tisunungure uyo uri padambudziko uyu mukunda mabhiza tingataura yatichangamire zvekuti kufamba takafamba matare akawanda echibatwa uyu uri apa uyu hazvina unoramba batu echibatwa echiramba echitiza echibatwa echitiza kuti tuye naye pano kwacho taifambire zvemusha vaje kuti vatiti murori muno nemubobombo unodai hazvirapi unorwarawo kana kuti akavira munhu wawo pachiuya asi kuti izotozozvito masure uraya mubobo waanawo ukanye zviro zvavo so akukanya matengeza wavo nhasi tinongati mbotare nhau yekuti nhau iyi kuti ipere inode hama munyika muno mazhinji vanopane ndaa dzakavira izvi asi dzinotozopedzwa nehama ngekuti tikaramba tichimukutisa uya kuzvabva panapako ndozvisura wanapetidambudzura asi chiro chinogara chiripo tingadii kuti inozoti vaite mombe mungona wanosekefaiza ndiani nani vati iye wacho uyu mika wati ndine imwe mukuru wacho imwe uyu munin'ina takuende kwakwambo munin'ina wati kwakwambo kuhanzadzi kune upfuma iriyo mombe mbiri dzinobuda dzamurongomo namuzukuru vati mwamwe akasungwa sekurasumura
Ndochimbone zvaanenge abvisa zvazvo tozotaurirawo amweni angu. Wati ndine magedho mairi pabatei futi. Magedho mairi taazwa. Imimi muzukuru mwati munodini? Ndotaurirawo amweni ndakamirirawo boka razukuru totaura tozvaana nasekuru. Pane ng'ombe murongo muna nemagedho mairi. Ndochizovataurira amweni nangu nana mukoma kuti ndo zvatakafambire kwamabwe ndo zvabuda zvana sekuru. Mozoonawo kuti munobudise chii? Mazuva anenge achifamba. Mazuva anenge achifamba. Zvaatombopisa zvinezvo zvinenge zvichiende mberi. Hazvina zvinoende mberi ba ngekuti Kuripwa kwana mavhiza uko hatisingoti zviite migano ba. Tudodzoka nemhinduro panapa. Wonai pane zviro. Amavhiza vasadaira napa. Izwa muzukuru. Hazvinetsi ba. Mazuva ano pane zvekufonesa. Tinombokubudise iye. Wozodzoka nemhinduro. Ngobuda henyu muzukuru. Wozotipe mhinduro. Imimi wonai. Pfuma yaende kotorwe kuwakwambo. Arume hanzvadzi. Ari panoera kwambo. Akwambo yaende koteerwa changamire nganingi naye. Arume hanzvadzi. Dzaanobarwa nadzo ese. Imimiwo mati muna akwambo 5. Akatora akunda yenyu munobara imimi. Chiti paimhinduro yekuti kunoda kubudei kwakwambo yenyu. Musacharambire pang'ombe imwepo. Fambai navo makaite bhande bhande katindi pamwe paningi navo tawe panapa gone ukadai nyaya mama inode pfuma kuti chokwadi makaroverwa ngana tode pfuma panoti uyu apedzi chiro moendazve apa kusvikira zviro zvakwama ng'ombe ipamwe 10 nezamambo 10 Mazwa tichiti pai kuti munenge mazvipedza ngoda tiri kutode mhinduro nhasi. Akwambo yenyu ari pivi? Amwe achari munharaunda mamwe achari kuchipingi. Ari munharaunda mari matandere. Changamire dai kuti wambobuda wambobatana nemakwambo wawo wazodzoka wadi mhinduro imwe wanotipa tombo mira tiri pamombe 400 nemagedho mairi. Iwo muzukuru endawo ite zvaunoita kunzei. Imimi woendai motaudzana nei neakwambo kuti zviro zvapakashata. Pane manzwiro andanga ndaita kana mapakota zvakanaka mataura ezvachangamire. Ati ava vasasasiyana panavo ngavange vakaite bhande nekuri vachichiita door to door kuakwambo kwete kuite kufonera pamisha yeakwambo avo. Vonai dambudziko ramumusha rakaparwa ndibambwa vakwambo iwo chaonekapo osimuka oendazve pane umwe mukwambo kana ndanzwa zvakanaka. Tatisikazi kurase pfungwa yebakorito asi taatiri kuti kubva nhasi taigona kubuda neimwe mhinduro yekuti mwakwambo unosunungukapi. Nyaya ndinoiziya. Uya uneni mwakwambo waisunungukapi asi zvisikaramidzi kuende kuchipinge pakobvunza nepese pese. Asi mwakwambo unosununguka kuti haafuni ndaizwa zvakaita nini mukwambo unozwisisa. Muzukuru waona zukuru amweni anin'ina nemadzikomani akitombo apekarisesi kuti pamwe dzinodzoka akorito pamweshanu imbodzoka imboitai nyika break budai vanhu vachizanga tibatsire panawa kuti nyaya yenyu tiri kutaura ngezvayo ambogarawo imbobudai vana mavhiza namune kutaura Ndiri kuda kuudai anachigara kwambo yangu asati abuda pamberi pamama isusu sana mavhiza ane mukunda uyapa asi mukibataura afamika. Saka kutaura kwenyu kwakanaka maningi nokuti aya ngatite zvikunga kwanyengerere kuti abudise zviro izvi. Isusu tiri kuti kufunga kwedu pamberi pamama uyo murume uri apo uyu uri kubuda pamukadzi weuyu ndibona pale uyo tombobvisa nhasi kudare mamambo kubvise pana uyu kuti tomupe uyu toende kogare pachoto pamba pake uyu
isusu munenge mwaende mberi togara ipopo izwai zvichimwapinda izwai munenge mwaende mberi kwedare tikumbotaure nyaya kuti tashaiwe mhinduro pane zvetiri kutaure panapa sedare tozotaure kumberi kwezvikwamwariyo munenge mwamberi imbobudai imbomirai henyapa namavhiza budai anachizana budai murekwa ngwani simuka yako manje Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira ndo dzabude nembudzi 5 nemagejo 2 ndo zvatabuda nazvo zviripo zvacho. Kuende mberi kwakude kuduma takatanga kuti tozotera kwasha izvi zvamutungamira tozozotera nokuti zvinganonoka kumboti umende mugwetera umende chipinge kuna kwambo nekwendapa nekwendapa, saka tati izvi ngazvimbotungamira. Dzindori pfuma dzandounganidzwa asi adzapa zvapatsaruka izvi zveuripwa izvi zvinodira zvakandokwana hazvavhurika zvinochengetwa nyaya zvinodira zvakandokwana musi wacho muzuwa zvarongeka mwaya nazvo asi dzamamonga dzitange kuwe pakanaka tsangamiri muri kutaura kupari kuzikwa ndovashira masoko enyu ekuti dzatsangamire dzitange kuuya etanga tachindosara takamirira tsangamire kwaude kuchizwe paya pambosara paya pane ari apa tochimbozwawo kuti tsangamire ozwawo kureketa kuri apa kana baba acho ozwawo kureketa kuri apa zvaakuna tsangamire izvo. Ngati pamusoro ichangamiro petaenda narume badumba anachizangana zveshuwa zviro zvabuda ndo zvaerenga apa zvambozane kuunganidza, asi wane soko rekuti pane shoko imimire makanga makatonga renhau yemamakatongera mukape mutongo wekuti varume waifanira kubhadhara ng'ombe 7 dzekwamuchaji neng'ombe 3 dzekwamama. Vari kuti pane uri kubuda nhasi uri kuti pane uri kubuda nhasi vari kuti izvo Mika Chizangao wakatore mombe yemudzimai wake akatore mbudzi dzemudzimai wake. Saka tiri ikoko kwesusa bvunzawo zveshuwa kuti sekuru nyaya iri kubvunzwa apa iri kutaurwa apa ngechokwadi
Mika unoti zveshuwa inini ndinozviziya. Ichokwadi. Menenge mama di drive angkami. Ada tiga ini. Alright. Ikaye kuti ngaenda adzoke. Alright. Zvanga vari kutaura idzo mombe dzamari kubvunza dzazidziriko, asi pane nyaya ndandiri kutsanangura yemwaide kuti muzwisise nemurume imwe iripo yekuti pane munhu uri kubuda uyu, aya sekuru angu aya anovamika chizanga ari kuzi akatore mombe yemudzimai akatore mbudzi dzemudzimai. Saka pemwatituma apo panze abve tatiri kutaura nawo wabvuma wakati zvechokwadi ndakadini ndakatora zviro izvo. Ndo zvaanga ari kuzi anofanire kupetudza. Saka iwo vane chekude kutaura nemimi wakachizanga wacho. Musoro changamire. Chikumbiro chedu chitanga tinacho ngechekudai changamire.
ndo patanga tiri kude kuti tizwe mombe yakatorwayo nembudzi dzakatorwadzo pane uri kureketa apa kuti uri kude zvakadini ipopo, tozwa kuti uri kude zvingani. Tazopedza ipopo ndo pataide kuchiuya zvene chitemo kuna Changamire kuti Changamire oye zvingaita were kuti unze ropa dzaChangamire toonazve kuti uyu unenge wachireketa pawo zvaanenge ataura kuti ndode zvakati tombope uyu homwe iri apa ionewo kugwinya nekurarama, asi ropa raChangamire tounza idzi tounganidzazve dzobva dzachizokwana dze27. Dzachangamire kana kutoti namasi anhu aende kotora mangwani. Dzachangamire mangwani ngadzitotorwa. Saka kose muende koone munhu handizve kwedi chese kwede kuti yakapinde ndotonga then pamusoro Changamire iwe kusina ng'ombe dziri kuone uko usaunze madoro eng'ombe papanaka kana kuti kuchirasiro kwa mama uzayake ng'ombe dzakanaka panapa aiwana unze madoro papana dzinotsoka saka zvakadaro wana chizangadza mambo mudzirikoni idzi dzacho mati kwakumboende kumbotsvaka orai daindokumbironi zvizongo ndoti kasikiri hazvo kuitira kuti homwe iyo ndokunge ndasvika zvakarongeka Changamire asi dziriyo zvodaiwana topasa kuti kana dziripo isi automatic aya ataura ngwada kupupuroni dziriyo ndiri kuda kuti anyase kuzoziye kuti aya yaataura iriyo aya pamusoro zvendanga ndatsanangura ngezvekuti pane ng'ombe dzaanga ataura ndandati isusu tiri kutaura kuti titsare ng'ombe dzamambo dzanga dziripo 5 dzacho tisitonongedza kuti iyo neiyo neiyo ndo dziende kwa mambo. Saka ndo ndisingachaziva kuti ng'ombe dzawo dzataura shangu dzacho kuti dziripo here panzvimbo paoni ndione kusarudza dzenyu zvacho dzinouya. Ng'ombe dziripo, ng'ombe dzetiri kubara dzakanaka dzakashanda ng'ombe aya acho dzakashanda ng'ombe dzakanaka Zerufa. Iyo zvizvanye ng'ombe irufa kutanga sunoika kudenga pamamira ng'ombe dzekungakura chie kuti hai sekere kuone kufamba akaonda kuti atidika pamusoro ini ndiro kudzira pakuti pane kupinzwa pano kuzimene kotohwei mimi taikuti unenge achienda kotore ng'ombe aende nebhodhoro remushonga osvika obaya ng'ombe dzake zoti nokuye kuyorei ngoti unenge achihwere ng'ombe karudi kari kutendera zvakanaka iyo unonga matumoche unoenda kotora kana mushonga wacho uri kundobaya kana asingakoni ari kuitira kuti kuurayire chirwere ng'ombe isati ayo aini mushonga nazvo akati hazi kana muine kabhotoro kemushonga wacho munopo uri kuotora wacho obayire chinhu nzvimbo dzacho unakwakubetovetinani daida kukumbira ipopo kuti ng'ombe dzekwediye dzimwe dzacho dzakambobayiwa asi musi wechitatu nechina pedzinenge dzichidhibha inoshanda ndiri padhibhi rechita newevetinary tinenge tichibaye dzakasalira dziya asi dzipadhibhi pedu patinodhibha ini pagoni dzakabayiwa dzese dziri raiti handichazivo hangu pane dzekunodhibhe dzemukomana uyu padhibhi pangu pada kuti dzakabayiwa were asi dzaku neuyu dzakabayiwa dzakabayiwa kwedu
saka dzakabayiwa dzese hadzina dambudziko. Motina dzakadaro dzichisvikawo panapa dzisati dzapinde mudanga dzinobayirwawo nini vanobaya vari panapa. Alright. Tati mangwana apa tatendai motutsira zvikasiki. Hati zvinoita. Alright, totenda wana mavhiza mawanini zvinoita wari kukomisa kuti manje simukaenda. Chakatetichiri apa zvako apa pambodzikamiswa zvekuti akuende kudumba unoziva ureketa zvikaida kuti chambodzikamiswa apa chirekete takamire mechizwawo nana tezvarangu yana mavhiza kunate kuguchikanawo. Ndiani anotaura kuti anowataurira wambodzikamisa uya ndiyo ungakumbiri. Ngekuti ukada kuita zvako unopa muruki nhatu ava vari kuti 4 hadzi mbudzi dzangu 4 nemombe. Ndiri kotare tsaka izvezvi ndikotora tomupa chindirega kundisimudza-simudza. Hai usandisimudza-simudza baba, ndakatogara ipapo ndatogara chirege kundisimudza-simudza zvawaiita.
mari kubvunza zvozve mumwana kuti mombe dzenyu dzauya dzinofurwani panode kuende mombe dzenyu mombe yacho nembuzi zvacho zvese wani ha ndine kumusha mune kumusha ai ndine kumusha kumusha kwao kwakaberekwa kwamavhisa kwamujaji wakaurawo tazwa itai kuti chizorora indi zviro zvenyu kuti mbozororayo pamutumbi apa chimbosuduruka ii ingobva heripo nemugadzira bvudzi dzenyu muroko nemombe chimbozororai chimbozororai niko mugadzirira bvudzi dzenyu 4 nemombe dzinomu ndakaurudzire mhuri dzakwe mati ndakamwarudzire mhuri uyu hai ndakakudzire mhuri yenyu mune nharo nazve mune nharo nazve mukakudzazve takakudza tese apa tisikuda zviro zvekuonimba zvekuti awande kutongana kana kuti makauraire sei ngaateerere zviri kutaura ava kana ane zvinodiwa zvapera azipedza muchipuwe zviro zvenyu musi wataurwawo mupuwe zviro zvenyu mochimbozororawo pamutumbi kurege kutambura mukunda uri kubuda wachitaurawo mukunda muchaji ndiye muchaji wacho urapa homwe ndo mukunda mavhiza ndo wana mavhiza wokwamuchacha wachiri muno ambobuda kunzi asi achiri pano waridokotore wacho panava muchachi wakumusha kwatori pano daidzana muchacha datizimisa yena ndandiri kuti hatazivi moti tendere kuna mdini voti pakunzwe mhepo yati ini ndine kumusha kwangu so zvamunoendese kumusha kuchitaure ekwamuchaji acho hapeno kuti anga azvizwa here iye ndiye muchaji wacho zviri pachina kuti unoritwa zvinoenda kwamujaji amujaji mazwe naone wana dzakadzichite panapa nekuitawo kwataita sedare kuti zvinhu zvibude ndokuripwa pamukunda wenyu wakauraiwe pachizanga saka wati wari kunoende kotsvaka manje munobva makudini makudaidzwa amujaji ora isusu pamusoro changamiri isusu sana mavisa vechikutaura ndekwachizanga imimi vana mavhiza homwe iri kubuda mukunda wani wei mangarai anachizanga tora kwetatoita taure kudariro racho vamati zvoende kumwe kumwewe murowerosamukunda wacho utundopinda wakatoa asi manje ka kufamba kwedare chaiko chaiko maonera ndaita kuti mukunda wenyu ndiwo wakudiwa ngemutorwawo maifanira kuamangarai ipo kumbe muri kutaura bhati chatisinze kuuya kutobuda kweyatoita indori pamwe tu nekuti yadziunze yega zvekuna changamiri ikatsvaka baba yauyo asi izvi kana zvapera tobate yenyu imi nemukunda wenyu iripo ona masa isusu hedu timati imimi tichazomangara ndiwe mataura kuseri kwacho asi tichingori pane iyoyi tiri mudare rekuti mukunda wangu unorwara kuna anachizanga naamuchachi ngechiro chekumba kwani chakaitwa ndichizanga uyo
nechiro chadawo mukunda wangu chamuchaji kubatsira muchaji kuti izvo zvavo zviri zvifana zviri kuzimba mira yenyu inayo yenyu warume kani saka maanochiti zvidinini ukadaro makorerwa izwa izvo awo wakumbirirawo izwa izvo dare rakumbirira kuti anochimbodzika mai nyaya yenyu yataurwa iri pamberi kukumbirirawo wari kubudawo ine mukati anoti tori pano nhasi imi mukuziya kuti haanokuda zvakairo zvikudapo isusu petai tunotaura changamiro saka zvingaiperi petai tunotaura ngezvekuti mukunda wedu unorwara asi mukiba changamiro saka kuti tizodzoka vete tichitaura zvezvo hamutauri izvo taziva kuti muri pano makadaidzwayo mudare tadaidzwa ngapamai mudaidzire mudare anachiza ngandovati murudikane pachangamiro saka kuya kwetaita tauya tazwawo ngoti musikana wanga asina paimurwadza pachangamiro saka kutaura kuti tiri kuita titori pemuri pano dambudziko remwoyo wedu warakuinyaya dzinoita dzinotuka dzakadaro izvo kuti mufungo wemunhu usina chekuita chinovatodicho nyaya yacheropera inototiwo izvo imakarange mwana kuwadza chizaitombe yayega inge yakanaka ndotaudzana nawo anhu ane chamusoro saka tindori zvedu pano kuti uya kwetaita changamiro zvatinode kuti mimi muzvizive ngoti ndo nyaya chetatofambiro saka taiti kuti ana chizanga tochiti changamire muripo isusu ana chizanga kushereketa kwakaita tode kuone mukunda wedu wakanaka kuti tatoedzimbawo hatichadzoki tisingazokwataurira ari mimi muripoba kuti uyo mukunda wedu chizanga tode kuona mukunda tetedu anaka chete Mudare sumukaenda chete wana chinani unyaya kwavo Discuss TV, inonakidza zvikuru